zvinoitwa zvibvuma kana kadini, but it's obvious kuti hazvisati zvakushanda matiri because handizvo zvichataya 26 na 7 anotanga ndiani. Saka why vanhu vari kuvharidzira zvemusi wa 20 zvemusi wa 7 vachikurudzira zvemusi wa 27 kuti kadarika 7 wachona zvobva zvazonyararwa kusisina futi kana 27 yotaurwa kuseri kwacho isu sitavhiringidzwa program dziripo. Guys, welcome back to Inzwai TV. Pano patinda kupakurai nhau dzakasiyana siyana. Ma updates ezvingaita vanzvipo kumatimana enyika, especially munyika yedu yeZimbabwe each and every day. Guys, nasina kusenda nawandine audio yanda kubatrai. Mairirano nezvinoda kuitika nhasi. Guys, ndofuka tisindoza kuti nhasi ndo 7 October tinenge chakahirireka kuBorder. But vazhinji vaiti ameno kuti zvichabudirira here kana kuti zvichakona nokuda kuti vazhinji vakanzwa pa studio 7 manheru zvichinzi kuratidzira kuyaka kwa kona kana kuti kwa variswa kucharambidzwa nemapurisa nokudaro paita audio iri kusekwileta zvakasimba mairirano nekurambidzwa kana kuti nokumiswa kwanga kwanzi kuitwe kuBorder uko asi vanhu taona kuti vanhu vari kutoda vanhu vari pahasha vanhu vari kuda kusimuka nowandu hwavo vachienda kuBorder. Guys, nhasi tinongoswera tichikupai maupdates ezvinenge zvichitika kuBorder whether varatidzira kana kuti havana tinenge tichikukuzivisai kuti what is going on there. Guys, kana chiri first time yekuti be here, feel free to subscribe on my channel, kusubscribe mahara. Unibetsera channel yanga ikorini. Also, turn on the notification bell so that when we upload another new video, you are the first one to be notified. Ndikandupedzera nguva ini. Zvinzwireiwo pa this audio muzonzwa zvamunofunga mucomment section. Ungationesanei kana comrade Masese. Banana comrade champion, Patrick. Kuziva kwedu kuri pakasiyana varume. Zvichida comrade Masese munoruzivo rwuri pamberi according to education, according to experience, according to age munenge mune ruzivo rwuri kumberi. Even wana comrade Patrick zvandinoziva inini dzimwe nguva comrade Patrick havazvizivi zvandinoziva zvinozikana na comrade Patrick dzimwe nguva ina handizvizivi zvinozikana na comrade Masese navamwe vose vari muno mugrupu nemafollowers vose. Saka umwe noumwe ane chekuita maringe nenjere dzaakapuwa namwari maringe nemapiwa akaita njere dzake padzinogumira kufunga. Saka ngatibatsirane izvi zviri pachena machampions maadmin muri mumagrupu akasiyana siyana emusangano sendai audio iyoyi maadmini please manirana yaka vanhu ngavarare vachioneswa vachisvinudzwa zvemusi wa 26 zviri kutaurwa izvo kaizvo na 27 izvo hongu kana tikasazviramba kana tikasazviitika zvibvuma kana tikadini but it's obvious kuti hazvisati zvakushanda matiri because handizvo zvichataya 26 na 7 anotanga ndiani. Saka why vanhu vari kuvharidzira zvemusi wa 20 zvemusi wa 7 vachikurudzira zvemusi wa 27 kuti kadarika 7 wachona zvobva zvazonyararwa kusisina futi kana 27 yotaurwa kuseri kwacho isu sitavhiringidzwa program dziripo. Izvi hazvinambosiyana izvi zvinhu zviri kurongwa nezanu PF vana jira masa havasi kurara vana obedi mupofu havasi kurara vana George Charamba vana mutsvangwa and so forth nevamwe vakadaro daro havasi kurara vana munangagwa nevana vake vana munangagwa havasi kurara vachironga chidhende ichi vakabatana nevakomana vefasi vari bhizi kutandanisana nezvatinenge taronga zvose even iko zvino izvi uyo makamunzwa uyo nengirikini uyu ane mudzaniko uyu jabangwe aakuzviti ndini munyori wemusangano weTriple C kana president chaiye chamisa anomuziva here jabangwe patakabuda isusu tichisiya nengirini harvest house wati ndeyedu wachasa munzura varume vezanu PF hatina kusiya here tikabuda tikatanga musangano panyowani vakatitevera futi kumusangano munyowani iwe futi unzora akati kwanzi ndini ndakatanga nezvibato nasuno tikasiyana nazvo tikanotanga musangano weTriple C asi munzura haana kuteera here achiti vanhu vese vari kuTriple C vanhu vangu akatanga kuharikola saka vanhu vai vachiwarayirwa iko zvinoizvi kwatumwa uyu anonzi ningirikini uyu jabangwe aakuzviti futi ndiri mutauri weTriple C masimba ane vanhu ava ari kushandiswa nezanu PF hakuna chimwe chinhu zanu PF ndo iri kuorganiza zvese izvozvi saka machampioni ari muZimbabwe Botswana Zambia uru nekune dzimwe nyika madiaspora isusu ngatirambe takabatira pachinhu cha7 ende ngatirambe tichiita pressure because tiri kurejiswa masimba zvishoma nezvishoma tichichunwa zvishoma nezvishoma tingada kuta I'm sorry kune vanhu vakadzidza vari mumusangano chikoro hachishandi kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka chikoro chinoshanda kana zvinhu zvakamira zvakanaka
tingatsenga chirungu tikasvisvina tikamwa mvura tichibuda nekuguka but pasina chiri kuda background even wana comrade champion wana president chamisa vacho na baba comrade beat vakashandisa havo chikristu chavari kushandisa ichi nechirungu rungu nekudindini izvi asina kwatinozviva zvinotisa because binya riri kutonga mabhinya acho ari kutotonga but tasai kuti musangano wedu ndowakazara maloya ndowakazara maprofessa maadvocates ndowakazara madoctors but tasai muone kuti mabhinya ari kutonga asiri kuona kuti aya mabhinya ari kutonga zvenharo zvemabhinya ende wakapinda zvechitsotsi ndiani saka please ma champions isusu tiri kusungwa nevari kumberi because vari kumberi iko zvinezvi vari silent but vana vezimbabwe vari katarisa kuti tione kuti way forward ndeipi because vana vese vezimbabwe vakatopakata kare chasara kutodziridza but nyaya iripo ndeye kuti vakuru vedu kana vakaleza vakanyarara vanana comrade president chamisa vana president biti nevamwe vakadadara vakasiyana siyana vese vakuru vemusangano vana mai variko kumusoro kana vakanyarara iko zvine zanupf iko zvine zvika yakutotanga kuti ataka because atine kwatinosvika nezviri kuitika situation iripo tichazopesera kusvika pakati pe muna december muka tisisiri pamwe chete taita mazvaka mazvaka ende vamwe vanhu vasisina kana shungu nemusangano kana kuti next year pakati apa varume vavada kuparadza masimba ezviri kuitika munyika dzose mupasi rose nechimiro chakaitwa nezanupf saka vari kushandisa matrick akawanisa zvisingaiti saka vari kuona kuti tikaparadza musangano wachona programs dziri kuda kuitwa dzesides guides toona kuti vanhu vari kuda kumira veunited nations nevesadic neafrican union vanozomirirani vanozosapotani musangano wacho taubvara usina structure zvinhu zviri pachena kuti zvinhu zvose zviri kurongwa nanachina masa zvinhu izvi even vana jabangwa munhu anongonyuka pamaelection akanga uri kupi ndo vakatumwa vachienda kunokambena vachida kuzviti ndo vemusangano musangano mari dzacho vakadzipuwa nomusangano ende musangano ndo vakaenda kunovarejestira saka please ga vari kumusoro vari musenda chaimo mukati menyika yedu chamumongo chamuchipikirwa chamuchaimo nyika yedu ichipikirwa vari padhuze nemachampion nemashefu edu vataurai kuti zvinhu zviri kuitika izvika izvi ndokutouraya kwomusangano kuri kutoitika ikoko kwatiri kunanga chaiko chaiko ende zvakawanda zviri kutorongwa zvichamuka pamberi apo vari kusungwa vanhu vakuru vemusangano maMP makanselas chichi vari kusungwa vachishungurudzwa vachirwa vachiita sei vachiteerwa havana rugare iko zvinezvi kwaakutumwa vanhu vefazi kuti vauya vachinyeba kuti 31 vemusangano zvichichi zvakaitika zvichasvika panguva yekuti pachazoitwa zvimwe zvichatadza kukurira vana president chamisa zvavachatadza kukurira vana comrade beach vachisekerera zvinhu izvozvo vana comrade coltard nevamwe vose vari kumusoro machampions saka chitoripo ndechekuti magurupu ose emusangano pari zvinoizvi ngatipane neiway forward because kana varume vana jabangwa vakuti tende navo kumatare futi vanenge vachienda futi kunomirirwa nanamalaba nevakadzi vakaiswa vana atoni general vananivesava saka zvingori pachena zvakafanana nokuti sei tisina kuenda kunoita demonstration pakanzi munanga gwahwina yanga iri nyaya yekuti takaona kuti kuna malaba kumberi even tisu takahwina but still wangu vaida kushandisa malaba that is the same nenyaya dziri kumuka dzesaidzi vari kushandisa malaba chete vari kutsvaga pavangabatira kutsemura musangano kuparadza musangano saka zviri kutongori pachene kuti maprovinci ose ari munyika yezimbabwe madistricti ose nevari kunze musi wa7 vachidai zvaitobvira vanhu vese ngatibatane tipinde murodhi ngatipinde murodhi macomrade iyo yekuti kwai tinofa kai menozvi hakuna even ministry iri kuwana iri kurarama zvakanaka iko zvino even mbavha dziri kuba chaizvo munyika yezimbabwe chaizvo chaizvo mukadzibvunza kuti dziri kuwana profiti yemari padziri kuba hapana kana profiti adziri kuwana mahure chavari kuhura mumashopu chaimo chaima mumabhawa hapana kana profiti yaari kuwana vakadzi vemisika chaivo varimi chavo chaivo vana mujibha vana chimbwira havana chavari kuwana vaingonyeberwa mazuva mari achito kupai mari mahovhedi akavharwavhara kana tokuwedzerai mari ivo ndo vari kutogadzira chinhu chavo vana munangagwa nanachina masa nanaobenupofu vari kutogadzira chinhu chavo varume vari kuita mari vayavaya vachitipana nananingikinoyo iye mabhozamabhoza vachitipana zvavana nanhingiwavo saka ngavagadzirise nhau dzavo zvinhu zvakanaka zvinhu zviri right zvinhu zviri good good ngavagadzirise nyaya dzavo zvinhu zviri good good kwaziko zvinezvi munangagwa ari busy kukrasha kuda kukrasha kushishidzira vana vezimbabwe kudini kuya kunana bhodha chaakawinga kubhodha chacho mukachitarisa hapana chine musoro mukakubvunza kuti chaakawinga munangagwa chine musoro chaichacho kuti chine musoro ndechipi kuda kupinza fie wanhu kuda kufurirana nanangirinaamaposa kufurirana kuti apinde mwemweyao kuda kushishidzira kana kuti kutumira mauti kana mapurisa and so forth nezvinhu zvakadaro but mutemo muno manje unomurambira because zvaanenge achifunga ende ndo zvaanenge achitoda saka ngatiregei kuvarayirwa musi wa7 mangwana saturday ndo uri kuenda vanhu vese even wemuno ndo zuva ravari kuziva kwete 26 iri kutaurwa nemumbavha nematsotsa
kuda kuti dhanganidza pfungwa. Ndatenda, Comrade Chinos.